Right, vazukuru zvinenge zvichiitika mumasendrai mumuka munoitika zvakawandisa unozva zvimwe zvacho unotofunga kuti zviri kuitika here izvi, unototarisisa kuti zviri kutoitika, zviri kutotaurika kezvo, munhu ari kutozvitaura izvo. Sekuru vanyu ndinoonerera, mukandiona ndakagara kudai zvika, aiwa ndinoonerera, handinoonerera vazukuru vangu. Right, chiteerera, kana umasati wasubscribe to this channel, I kindly ask you kuti muzukuru, please subscribe to this channel. And also usakanganwa kuisa notification bell kuti pega pega pandinoisa video unobva waziviswa. Handiti ndinozviita mazuva ese, zuva rimwe nerimwe ndinoisa mavideo kana video. Handiti right, ndinotenda zvakanyanya kune vese vanoramba vachitsigira basa, handiti vanoramba vachiita kuti basa riende mberi. Handikangano kukwazisa, handiti right, a big shout out kunewe TK Inos muzukuru wangu. Handiti thanks very much nekuramba uchitsigira basa nekuramba uchikomenta. Right, ngataura nei kumacomments. Nawo zvandasangana nazvo vazukuru, ndasangana nenyaya mbiri. Ndinowanzoda kuitaura munhu umwe neumwe akazvimirira, but nyaya imwe yachona ndaona kuti haidiki uye handina information yakakwana, so rega ndingoibatanidza pekupedzisira. Handiti right, nyaya yokutanga yandauya nayo ndeya Queen Tatelicious. Queen Tatelicious ndofunga tese tinomuziva, tinombopedzere 2-3 days tisina kumutaura zviti. Handiti totomutaura because ndo vanhu vacho ndo vari kurira, so rega totovataura. So inzwaizve ndasangana nayo nekavidheo kaaita kekuti mukandinyengerera zvakanaka ndogona kungokaisa pavidheo rinori pekupedzira pekupedzira muchakaona. Handiti kavidheo aka Queen Tatelicious anga achisvika paanga ane mashoko aanga achitaura. Aiwa, ndichakaisa kavidheo ikaka muchazvidzira mega, but ari kutaura iye achiti kuchando kwaro anga akabhukiwa kuti aitwewo zvinoitwa kuti munhu asandurwe kubva kuchinhurume achienda kuchinhukadzi. Handiti so anga ari pawaiting list, so anga achiratidza kufara. Muchamboona henyu kukavidheo kachateera achifara kuti zvonino zvinhu zviya zvanda ndakamirira zvaita, so ndakuchienda kunodii, ndakuchizonobvisa nhengwe yanga yakutondiremera, ndanga ndatambura nekuramba ndatambura nekuramba ndichiviga nhengwe, so yakunodambugwa iswe kubhinhuku. Handiti so ndo zvauyaona Queen Tatelicious not kudii nazvo. So nyaya wazotaura zvikanzi aiwa, asi nhengo isati yadambugwa ndoda kumboishandisa kekupesa andinoishandisa kekupedzisira. So zvakwenyu Queen Tatelicious munhurume, right, munhurume watinoti Queen Tatelicious munhurume. Handiti but mutransgender, handiti female. Handiti but nhengo yake ndeyechinhurume. Anotonzi baba Tanya ipo paya, ane mwana wake anonzi Tanya. Handiti mukomana, Tanya mukomana, Tanya mukomana amedo mocheka megazo. Handiti so inzwaika anga akutaura achiti ari kutsvaga 2 beautiful women vekumbopedzisira shungu, ende vakadzi ava asati adamburwa nhengo ada kuti ave anovamitisa kana kuti vange vari vanoita pamwiri. Since ane mwana 1 anondoda 2 more baby because kwari kuenda anza kudzokewo, kwandiri kuenda kudzokewo, kwandakuendawo, ende kwandiri kuenda kuna mbeuku. Saka ndipewo chi ndiri kutsvagawo 2 beautiful ladies vekuti ndiite navo vana, and then ndoenda hangu kusingadzokewo nodambura zvavo ini zvevana ndinoenda vandoona Queen Tatelicious anondakidza hangu inini. Rega ndikuisire video guys, handiwanzozviita, ringozviita nhasi chete. Handiti please vazukuru vangu ndiregerei, asi ndoda kuti muone chiri kutevera. Also tabva tasangana namaititi vanga
vari mutauni vachiratidza kuti vanenge vaklembewo here nevakomana vekanzuru kana kuti kudii. Hapa pane bongozozo ndaiona kuzimuselebhu handiti munotiwo kudii nenyaya yekuti klempera maselebhu edu nai guys mutauni umumu ndofunga munongoizwa zvinongoitika kuti mapurisa ekanzuru vanoklemba motikari handiti vanoklemba motikari. So maititi vedu vaklemberwa motikari. So vangapa hapa pane bongozozo hapa chiita kutaurisana nekupindurana kutaurisa kavidhio kacho kakari kadiki zvakuona handiti ikakwa nemudhindo wezimuselebhu. Saka handikwanise kukupa inhasi handiti kunze kwototi kana ndikapiwa mvumo kuzimuselebhu but ndo nyaya dzaswera dzichiitika idzi handiti. So chakutevera ndikwita Tatelicious handichadzoke vazukuru. Much love. Guys, it's your queen Tatelicious. Wow, I've received very good news today. The moment I've been waiting all my life has arrived. You know, I've been told that I am now booked for my main operation, the main surgery where I will become a full woman. I've been waiting for this moment for a long time, and I've been carrying this dick and hiding this dick for a long time. So it's time for me to let it go, and I'm so happy. But I am pleading to any two beautiful women who want to have a baby with me. I want to have 2 babies with 2 different women so that I can have 3 children altogether. I have a son already, and I want to leave this hybrid offspring of a sperm to the world. I cannot just have 1 child. I think 3 is okay. So if there's any beautiful woman who's willing to have a baby with me, please hit me up. Yes, I know I might be very terrible in sex, but I'm learning, you know. Starting from today, I'll be watching a lot of porn, straight porn, so that I know how to do it, because it's been ages. I last had a taste of a pussy when I was 14 years old, and now I'm 29. So it's been a long time. So give me some time, and I'll practice, and I will not let you down. So if there's a woman who wants to have a child with me, 2 women, 2 beautiful women, I don't mind about the country or the ethnicity. I just love